Ndofana muroora. Makadiko muroora wangu. Tiripo kupisa tete. Ah, kwapisa zvisingaiti. Ah, kwapisisa. Ko mai vaendepi? Mama vari padhuze varipo. Vari around. Oh. Yeah, vanamboenda kurava vanenge vari padhuze. Ah. Varipo zvavo. Ndatoona makanyatsodzora ndikafunga kuti muri mega imi. Aiwa kana varipo mama. Ah, ndauya kare ndatoti zvokwadi. Tambirai, tambirai ndati mukadzi uyu wakaita seiko? Kana kunzwa nziyo murume. Ah. Nechikomba changu ichi. Ah, ndauya nacho. Auya nechikomba changu. Ah, chauya. Ndati timbonoona holiday ino. Long time shuwa. Ah, ah. Inga maita zvakanaka shuwa. Ha? Ah, iwa iwa chokwadi. Konhemesheni. Magarire kwawakaita. Magarire awakaita. Ha? Ndakagara musha wani mama. Ko chirudzi? Mama kuri kupisa wedu, kuri kupisa. Kupisa zvekutoabusa nemwana uyu, mwana mudiki achi. Ona magarire akadaiwa. Yai abuse chaiyo yauri kuita iyoyo. Abuse iyoyo ndavaita sei? Aiwa, usadaro muroora. Kana iri abuse mama vanongoenda kumapurisa, ndavaita sei? Handiti muri kuzviona zviri kuita muroora wenyu. Zvine hunhu here izvi atete? Kana ndiwe muroora wangu. Haunzi kunyara kudai, kungozvinyarira kudai, hembe yako ipfupi muroora. Tete. Tete nekupisa kwakuri kuita. Aiwa, garai mushe meshe. Zvinoitwa izvi. Muroora anodai. Tete vasvika ndakadai. Ei muroora wangu. Wakangodaiwo makumbo ako saizvozvo. Haoni kuti hembe dzenyu dzava doko, dzava diki zvakanyanya. Zvokuti ii muroora. Karavo zvakanaka, handiti mai vari kungotaura newe here? Imagine. Mama. Mama kuri kupisa. Muri kuzviona ka tete? Handezviona. Ndo zvatakaigirwa pane izvi nachare wenyu. Hembe yako ipfupi. Kunoremedzereiko vanhu? Mazuva ano hembe tozviziva kuti dzaadiki hembe dzenyu dzamunochena nadzo. Asiwo kana pasvika vanhu kamuroora wangu. Ini ndiri baba kai. Ndiri hazvanzi yatezvara vako. Iwe hausiwo muroora wangu, muroora wangu ndouyu. Haunzi kundinyara kudai. Ah, musadaro. Tete. Aiwa, gara mushe. Mama, dhori riri uko. Mhepo ichinyatsopindawo tese, handiti munhu wese anoda kufefeterwa here? Mama kuri kupisa. Ndatsva mama. Zvamunondiona ndakadai. Ndatsva. Isu tinongotsva asi oh, hawa. Akasvika uko. Iwe panyaya yekutsva paiko paungabva wadai. Tete makazvijaira. Ina handina kuzvijaira kutsva. Uku kwapisa tete. Kujaira kutsva ndinogara munyika ipo, handingoate semunhu. Aiwa, zvinosiyana. Muri kuzvinzwa tete. Muri kuzviona ka izvi? Mama, Ndo zvandakaunzirwa pano nachale izvi. Mama kuri kupisa. Munhu asina kana hunhu hwekuziva kuti pamusha pano pandakaroorwa ndinogarawo zvakanaka. Iye zvinotarisai mwana tiri kutsiura asi anoramba akati kwindi magarai mwana kutozvatirwa kwaita. Ipapa apa kana akatoda nekutondirova kutonga achandirova ipapa iyeyu. One zvaanoita kufetura munhu izvi. Aiwa chimbosarai umuraire inini ndazvitadza izvi. Ndazvitadza tete. Regai ndibike ndikubikirei something muchitaura naye uchione mukamugona. Tete kwapisa. Ha, kuchipisa chiko izvozvi vamwene ndo vaenda kunobika. Iwe wakagara saizvozvo. Handiti mati ndiye muroora wenyu tete. Mati uyu ndiye muroora wenyu. Saka iwe uri murudzi usingazivi kuti mese muri varoora wangu. Ah, wese mukitchen ndotobvisa hembe. Wese mukitchen muri kupisa. Saka haticharyi here? Haticharyi nokuti munotsva here asikana? Tete mati uyu ndiye muroora wenyu. Uyo ndiye muroora wenyu tete sezvamataura. Muroora wangu. Isu semaZimbabweans tinoziva kuti muroora mutsigo wake uri paZambia kumuonera kudai. Nyangwe achiswera akarega asina Zambia, asi apasvikawo vanhu unongoisawo chiremera Zambia rako somwana wakabva kuvanhu.